zvandoda kukurakidza muri kuona mota mberi idzo mirai ndinadzo dzokoro dzamunatsoona idzo tu idzo konvo yemota idzo mirai muone zvakaitika pamberi apa nenyaya yema4 million ndakabva ndati aiwa ndaona footage zvindaona content regai ndidzike ndinoona zviri kuitika aya zvimwe zvinhu zvacho ka asi zvokungoteera uchiona hama dzangu mokona benzi iyo mirai muone chete zvakaitika hapana 4 million iripo hama dzangu muri kuona zvinhu zviri pamusoro izvo to zvandakaitirwa nadr Dokas Moyo vachisimbisa mabasa emaoko zvikanzi producer oi wedzerai mukwanise kushanda mabasa tina kana remuromo kuiona maikiyo aisiye $4 bai inodhura icho maikiyo endai paebay munoona kuti inoita mari mwari wavaitira zvakanaka ndozvandakaitirwa hama dzangu saka mungondibatsirawo kuvatenda tinotozvitaura nekuti vashoma vanokwanisa kuitira mumwe munhu zvinhu zvakanaka kudai so kuti asvandudze basa rake asimbise basa rake it was a very huge surprise kwandiri ende eishi ndakaitirwa zvakanaka hama dzangu mashoko handina ndakatotadza kutoshaya kutopererwa chaiko chaiko mundibatsirawo kutenda Dr. Dokas Moyo ari kusimbisa mabasa emaoko mabasa atinobata thank you so much